mpe matisha yokho squeeze mayo mayuka ufana kuza kutika kosha senza itemali more binary present you can own godly, you can maintain time, you can have farm in family time. There are many opportunities that God opened his eyes. Huyu mtu ati akuru kubasa nozangu wakuru wa ndio uzanbi ina basa in place but what to kumona Zimbabwe at airport progress not only Zimbabwe Rosati Chamisa Haroa free and fair election ya President ED akadomanya te ano makoti akashaya kazobona da zokuda kuita misa zvinengesi Chamisa yakadoti kusada ndinoti mukaenda kusada chairman wekwe atogadzwa naMwari ni President ED kana mati makabirwa chene munobvunza President chairman wacho wesada anovani President ED guys musashore zvaiswa naMwari Zimbabwe takapiwa mutungamiri anonzi President ED naMwari ukaona uchirwisa zvinhu zvadiwa naMwari uneti fana nemadhimoni ndounoti misleader mayouth musafe makafighta power mubhaibheri chaimo chaimo panono vakada kurwisa power vakanyura ndopandida kukweshera panani vachinoimba pamarali aika asi magiga yamarali munoona kuti nozara kwete kuti mukomana ari kudiwa newa one wetriple C wanenge wapiwa matickets achipindawo mabackdoor anenge watopiwa vanhu 4,000 matickets kudhara umwe 500 mozongoyo mobhadharawo mobatanidzirwa marali aya saka mukomana wingi anofanira kugara kuda pachena kuti inini ndakuita zvepolitics because you can't say I'm a musician when you are going past stage uchinoimba politics and stuff like that. That's misleading people. Azvirambidzwe kuva a politician. It. Akabuda kuti ndiri politician. Urikunzwe. Saka ndikunyebera vapresident ED vari kuita zvinhu zvakanaka mukatarisa mamillionaires akafanana nana Felix Chiyangwa vafanana nana Chava tinotoonawo iwo usina kana sendi zvako wapfeka bhero paya uchizviite mukomana boxing wabuda uchiti aiwa vari kutadza ita musha guys welcome to 2024 gore rezviroto gore reusiku God bless you but itai musha pana